kochemereni madivisi ari pamusha nevana imi muchiita zvenyu zvekunakirwa nemukadzi wenyu rama makapfugama vanaire chikupiro zvamakanga maenda nacho kudaro chakaraswa pamana wemime zvinhu zvapi vanotaura nyaya yeestate yaitaura estate yainzi chiya apa vaiti vakasiyiwa pamusha nababa vaiti vakasiyiwa pamusha nababa kweimimi odha yamaikumbira kuyo maikumbira chiya odha maikumbira protection order saka yakaramba kuprotectai inenge yatarisa kuti aiwa zvikonzero zvamuri kupa kuti mupe munhu protection order hazvisi valid hazvina udzamu ndozvavanenge vachireva kuona vachiramba kupai protection order tova zvamaitaura kuti ndozviitika kuti vakupei protection order vakazoona kuti no hazviite then iye zvino nyaya iripo ndeyekuti ndinotanga ndichiti imba yakaparara kare saka nhasi ndaida kuzadzisa negupuro ndechekutanga gupuro ndinozozadzisa tada isusu kuti itai imba yakaparara kare makuda kupa munhu gupuro handiti mada kupa munhu gupuro kuti munenge muchitotaurira dare roziva kuti zvii zvamuda kuita zvamakatadza kuita muri kumba kwenyu nemukadzi wenyu wamakanga makaroora handiti nyaya iripo pane zvino ndeyekuti akauya kudare kuzomhan'ara ndiani nyaya yenyu ndeyekuti chii ini nyaya yangu yanga yekuti ini ndikudzinga mwana pamba mwana maiguru saka maiguru vane 29 years vakangouya vakapinda mumba vakapaza dhoo vakaisa zvinhu zvavo neafu saka ini ndazoenda kuploti ndokandakaona maiguru vapasawo dhoo ravo vakapinda mumba vapaza dhoo ravo dhoo repamba penyu vakapinda yangu yamakavaka kiteni yakavakwa nani kiteni yakavakwa namai mai vakabereka ini kwavari kuti ndivo sei amubatsirike varume tikakuudzai mukataura nesu kutamba nesu kuti anenge achitaura zvinhu zvake zvekuti ndakavaka imba asina kuvaka ava voti ndakavakwa namai vangu imi muchiziva kuti hamuna kuvaka muchitaurira isusu hatitambwe nesu kusvika pakudaro imba ndopatandakataura kuti imba yekutanga yakatobva nemhepo ikawa kicheni ikawa ndikafuruma dhina ndikavaka pavari kuti yakavakwa namai vavo yanga yakasara yakadai tida kuti titare raundi ndobva vati aiwa ngatichitangira apa payawira tichienda kumusoro imba yakanga yakavakwa naamwene venyu yakawa ndobva matanga kuzovaka kumutsa musha iwoyo ndimi makamutsa musha vanhu vese vakagara kwavakanga vari right vakagara kwavanga vari vanhu vazotiona manje kuti zvinhu zvedu havachakudai mumusha kana murume asingachade mukadzi anotaura handiti matare oongorora kuti hauchamuda asi chakati nechakati nechakati chaakaita unoita sei vakaona tobisa gupuro dare risati ratogiranda kunyoda pfungwa dzavo dzekutongofungwa tingabvisa gupuro hakuna tingatoramba gupuro kutanga zvatinotoda zvitange zvazadziswa mumatare ndopatagiranda gupuro but chinhu chakakosha imba inogara vanhu tu vanodanana ukaona makugarisana makatarirana nekona yezizo mumusha hapana kwatibvira chikumbiro chachakumbirwapo cheprotection order chakaramba nedare reruzivo haisiriyo nyaya yakauya muno akauya nenyaya muno havasi avo vanga kupa gupuro havari muno
pavakanga vasina kuuya kudare urada vaikupira ikuku. Toda kutanga taenda panyaya yenyu first yamakaudza kudaro kuti inini ndindakavaka imba yapunzika ndizvo here hama yangu? Yakavakwa nani? Imba idzi dzakasiwa dziri mbiri. Pane kitchen yeround nebedroom yanga ine 3 rooms. Saka nyaya yatika ndoti pamashure apo bedroom ndo ratorwa nemhepo. Saka ratorwa nemhepo kudaro ava ndo vaiva pamba. Ndobva tambudzika kuno kutaundi. Ndobva vanodzokera kumusha vamakauya mai vavo. Ndobva vatazogadzisa imba yanga 2 rooms. Magadzisa 2 rooms mugareka. Isusu chatunga ndichiziva iye mukadzi wamakakupa kupuro nhasi makaroorana gore ripi naye? 95. Pane makore mangani usvika nhasi? 31 years. Mune vana vangani? 3 asi vapenyu vaviri. Makashaika umwe tumbo varipo. 31 years. Ipa kuberekwa mune mangani? 53 years. 73 kubisa 31. 2020. Mune makore mangani? 52. So makasiyana negore 1. Nati 50. 72. Akuberekwa 1972. Mukadzi mukuru kuna murume. Because I was 72. I'm going to 54. This. Right. Tandanga kubatsirai. Ndechekuti maejisi enyu pamura dai muri vamwe vanhu uya mune mapuwa nematare ekudzokera irumbu muchishandisa kufunga kuti asi shuwa tingarambe tichienderera here mberi. Zvino mukadai muri kuti umwe ari kunditaurira kuti ndakavafonera kuti ngatichisiya izvi ngatidai uyu ndiye ari kurapa takanga ndafunga kuti dai ndozvatei tichitarisira pamunobva tuchiti isusu vanhu endai kudzimba pamune kudzorerwa kumba nematare iko pasi. Ndozvatei tichitarisira kuti zvichida tinogona kuwana dzimwe njere dzinenge dzachinja kubva pamune dzamunenge muinadzo. Imatouya nemafaira mapepa ari mufaira menyu ndeyekuti chii dare nhasi? ipepa rinondotaura kuti tikagowa musi wakati kuti tikasika kusitera nhingi ndozvatiri kudai zvibatsira tipei tiriona musazoenda muchiti havana kuona angu mapepa. Because chandisiri kugona kuitai ndechekuti tiri grandei 54 years ne 53 years ne 54 years 31 years of marriage. Modzi ini wangu mukadzi ndisandagara naye makore iwayo ndakuuya pane ndakutogiranda authority yekuti rapa munhu ane 31 years wakagara naye. Kune mumwe mukadzi hakuna murume munoona achiita udzenza wakadaro asina nhingi asina mumwe mukadzi munai ari kuti ari muno Mwarabu. Ko chembere yenyu madingisi iri pamusha ine vana imi muchiita zvenyu zvekunakirwa nemukadzi wenyu ere ndiwa muda kugadzira ground
aiwa zvisirezvo kune vana mari yakaitika ndekuti pandakasiyana namai avo ini ndineka mapamba vakasara pamba saka zvadaro mazuva apera mai vakatanga kuenda kumusha vanodzinga munhu aichengeta pamusha vabva kudaro ndobva vafonera bhoti vava ndobva vauya ndokubadzinga maprinda kaina maikuraza vakaprojektaaa mumisha ndopera zokumbira kuti ndinogarikisa pisota kukoti nekuti baba vakatombovadedza vakatotaura navo kuti kusamurora votitongere mumusha medu iye akati hapana chamukwanisa kuita svika tamani pamari yangu andinotirizira palast court taedza kutsiura mai neoverride maboundaries avasingafaniri kusvika vamirisi mukadzi asi imimiwo pamadareko ndopatakokufurai ekuchida kurapa munoona ndokuumba kwenyu kwatoda kuedza kukuita kuti muvechi matu vanhu vakuru ipapapa manje hongu amamurere manjera matutu vanekaunjera matutu kavo kavainapo mavari saka ika kundoka tinokuedza kukumbirana navo manje kuti kabve vave kana vari pamusha vave amai vemunhu wese vatambire mhuri yese kana izvo zvepamba kana tichiongorora kusopazwa kwakaitwa dho pane maarguments akanga dho haringangopazwa ende kana amai guru muchiwirirana amai guru naamai mimi amai guru havangosimuka kubva kwavari kubva vasati vafonera amai mimi no kuno zvinhu zvandiomera ndiri kuuya ikoko vatingangoswana simba rekusipopaza dho zvese zvotinenge tichitora tichizviunganidza tichizviona kuti pane kutsveyama kuri mumhuri iyi kuda kugadzirwa tinogona kukusiya nhasi tichitiparadzanai but kana kutsveyama kuripo munotsveyama futi newamuinai zvinoramba zvichingodaro izvozvo pamwe zvandiri kunotaura so mukanyatsotifunga muri mega musingatiudzi munotoona kuti kunotoone maprogress imba yasocial yamuriyo ndiri mudare chazokubata mudare munotozviona izvozvo saka isu tinoda kukata chenu kuti isave system nditi haisi mhosva kuita vakadzi vaviri imi munochitaurirana nemukadzi wenyu mukuru amai mwana ndozvazviri patakatadzirana ngatichiregererana ngatichivambai zvitsva iwe chizvigadzira kunge mukadzi chaiye asi mindana imwe munhu zvakamira zvakadai somunhu iwe chigara pamusha zvakadai so zvakadai so tichidai so kana tisingada kuuya pamusha kana naka ada kuuya pamusha ini ndimi mukuru mumwe unomudzidzisa womutaurira kuti pano patiri panapo kunyange pakasara pari muzita redu asi ndepemhuri yese ndepedzinza rese saka iwe chitambira vanhu asi ivo vanhu vacho vanotambirwawo ungavauye vaine rume ungavauye vakazvinonipisawo ungavauye vaine chi vachiratidza kuti vari kuenda pamusha wakachengetwa nemunhu nemwana wemumwe munhu unoona zvinhu zvine zvese zvichiendeka ndokutaura ndozvichiita asi shoko rakabva namai avo ndizobva paamba inini mai vakanditi handicharipiwa mutemo nomunhu saka shoko rakandiremera kuti savanozvavari kudini achitimatsura akatowanda mashoko vai pamunhu mamai aya anosvika pamumba anonyungura maporo saka chinhu chinodzidzisa munhu idare pamunhu imi munozera rako mazoita ikitano nyaya hombe munhu kana masvikisana kana ukaona munhu akunopotera kudai uno
handi kubvuma ikokuya saka panenge pasisina kuti anoende kuhama dzenyu kwese anenge akapushira kudai hapana anenge achida kumuona handi but mukaona munhu aenda kuna mambo kunopotera zviri nani kumuranga nedzimwe shamhu dzekuti imi makati hamudi mutemo weumwe munhu handiti mutemo wandiri kukupa wawagarira pano ndokuti uri munhu wandakabereka naye vana saka ucharamba uri mai vevana vangu hazvichinji ndo mutemo uri kundibata kuti ugare newe asi inini pano ndonguva kuzoona kuti muri vapenyu here nevana handiti mudzimai wangu wandinaye ndiye mudzimai wandakuroka mhuri ava havachabereka vana 54 years handiti muchitaurirana vanhu vanenge vakonana vaenda kumatare vabatsirika vanhu munochiita pane kuti muparadzane muchikiriyeta ngozi mumusha ngozi dzinouya sei ngozi dzinouya pekuti vanhu kana taakuparadzana hapana chokwadi chinotaurwa nevanhu chinobuda handiti anenge ava defense ogogo uya zvakati ndizvere zvakataurwa nouya hazvisizi asi nekuti munhu anoda defense anodaidai musha wenyu unoramba uri wenyu handiti musha wababa venyu hausi musha wenyu imi vakautsvaga muri musha wababa venyu uinvolved vamwe vana vasikwa handiti kana vari vazukuru vakaberekwa nemimi vari parte ndipasewo kuti ndichasekuru vavo nokuti ropa ravo riripo sekuru ivavo kuvazukuru vavo handiti matongero amaakunoita nhasi pachimunhaka yababa marangiro amaakuita navana asi riwo ndemuridzi dai muridzi akakuranga yakadaro hapana angadai aripo handiti saka tiri kuda kuti mukutaura kunenge uchiita matare nemi ndedzipi dzimwe nguva itsva dzinenge dzichipinda mamunhu dziripo here kana dzisipo handiti topinda pekuti tipedze nyaya dzino kazhinji kana tichitaura mumatare akadai tinozotaura nemunhu wenyu handiti munopanzwa imi timatotaura noti ava amai ava iwoyo muromo wekuti handichatoda kutongwa nenhingi vanenge vautaura asi vozoona kuti vanotongwa manje vanenge vasina kupa bhenyetura kupaona kuti aiwa musha wandiri kutaurira izvozvo ndewani handiti wapona ndingazi nemukadzi achada kutongwa nehurumende imwe kumusha vangu zvino izvi itaka kumusha kwako ndokwavakuona kwavakuona kuti kumusha kupi manje neeji yangu ndonoti ndadzoka pamusha ndichiti zvaita sei hazvinakidze pakutaurirana kwatee tichitaurira tatanga neimwe yakadaro dai ndaziva kuti pakadai ndingadai nadzo dzese dzakapungamira kudai mazoona kuti imwe taipedza sei handimaona kuramwana ikoku ngozi dzakunosiya mumusha nyangwe baya vakabuda kuti vaenda kumusha kwavo nhasi muchipedzeserana nekuitana zvinhu zvakadai mumusha hamungorega kusara mune zvikomerwa zvinosara zvirimo handiti makwana saka muridzi wejira anorifuga kana kurungwarira muridzi waro anenge akuziva kuti iri rakundivava but kana ravava chirega kurifuga kana waregedza kurifuga woripa mukana wokuti vane zvikodzero kamaya ivo kwamuri ikoko mune vana vangani handiti makwana so mukutambisa nyingi baba mukutambisa nguva mukadzi asina mwana mumusha nemi dai vamborwara kuti muone kuti after one anda kurarwa nemi mukangotadza chete kurara naye apa next door achitaura kuti izvozvi sei but ava makapedza navo 3 months tisina kurara navo havana kunoudza muvakidzati
kuti ndozvakuita baba. Ukaona nyaya yemumba yakuda makuendesana kumatare, regedzai kuteerera vana mukoma kana vana mai guru kuti vari kuti chii panyaya yemudzimai wako. Handiti mapaona havakupe rinovaka. Godo rimwe rinenge riripo maoko nekunyara kuti takunowanikwa tichinodzokera kunogara pamusha pakanga pachichengetwa nemukadzi. Vanhu vonyara kuti endai, marombe akawanda mumadzinza, ngaaende anogara pamusha wakanga uchichengetwa namai ava. Vangotambira unosvika mopasa dhoo remukadzi mumwe pamba pake, nyamukadzi imba yamai vako, mosvika mopasa mopinda namai guru. Mai guru muramu avana kukwana mai guru vacho, dai makamboya navo kudare takavataurira panapa kuti mhai yaya muri kuita iyi dai muri umwe munhu. Vakati mainini ndauyawo ndiwakatungamira kugara pano shamwari. Muramuka hamungamurase mukadzi womukoma kana ari mukadzi womukoma. Handiti ndauyawo panapa ndiwakatanga kugara pano, toitawo sei? Ndine project yandoda kuti ndiite mainini, ndingazvifambise sei, ndodiwo. Handiti mopanana mazano. Mai mwana, mai guru vauya vane project yavo yavada kuvaitewo panapa, asi kuti mugarisane vanhu vechikadzi hazviite. Takatati vawanewo apa vovakawo chidumba chava vogarapo voitawo maprojects ani avo vanorambidzwa nani. Imi muri vana vemunhu umwe chete. Chinhu chamuri kurwidzana nhasi hachisi chenyu, ndechababa ivavo. Dai baba ivavo vakaona kuti ndaakufa kana kuti vakakuziva kuti ndozvamuchasara muchiita naizvozvo, vangadai vakafa vatengesa musha wavo. Nhasi mungada muchirwira chii? Resettlement program yakauya yefast track iripo yanhasi hamuna kuendako, makatarisa nhaka yababa. Handiti makwa. Zvino tingararame sei kana iwe baba iwe uchifungidzira kuti tingakugrande authority yekuti chiramba mukadzi abude mumusha nevana, iwe uchinogara nemukadzi asina mwana wako? Dare rinenge richiitira tonge ipapo kana tonge. Iye zvino kuti ndichiti inini aiwa iwe ndiwe uchine simba kaya wakutiza chembere yako wachembedza 31 years panapa. Inzwai tsitsi vanhurume ndakukuudzai. Vanenge vachirwa vakadzi ava achimhanya achidini ropa richiri kufamba, mapedza ropa. Wakutanga kusemba kuti hauchapinda naye pabonde ndiwe. Right, wamusiya, wamuberekesa vana vaye wawakuda kuti vachinoita madestitutes murodhu, vanoita marombe, nokuti mwana ana baba naamai vakaparadzana. Akafanana nemwana ane pari wokuti akadonha kuchikoro vanhu vanomuseka, haararame zvakanaka. Ndozvakafanana nemwana anonzi, maona nyaya yatabudisa panapa, mwana akarova $5,600 yemukomana wake panapa achibatikidzana namai. Nhasi unova kuti kwanzi baba ndo vakanga vachipuhwa ndiro. Vagara pasi vaona kuti mhandu ndeipa, vabatana nehanzvadzi dzavo kuti isi takanga tichitopihwawo mari. Mukuwasha makatarisa amai vanga vari panapa vaya, vakati mukuwasha asina kugara nemwana akapuhuka nokuti gare kana pfuma chaiva vakaitaura baba vaya. Hatisiri izvozvo. Tinoda kukuvakai kuchibva mumatanga, moita nharo dzenyu asi mangwana mozotifunga. Ndozvatinoda. Ukaona hembe nyowani dhara usarasa. Usazoti munhu arikuda kukutambidza chunhu woti ndakurasa kuti ndiwane kuombera kudai. Musaite zvinhu zvakadai. Mukadzi anorangwa, ukaona kuti ainhinde mukadzi uyu unomuranga nekumuratidza kuti upenyu chii. Right, amai? Matamuchada hurumende pano. Aiwa, zvakanaka. Hurumende yangu pano ndeyekuti vana vangu vawakabereka nemi ndiyo hurumende yangu, wondichengetera vana vangu. Ini pano ndinosuda ndise hurumende pamba wangu handiti, pamba pangu pandakasiyiwa nababa wangu handiti, chiisa hurumende yani yako. Ndakupa mukana upi iwoyo. Inini tozosangana pane zvinenge zvadii
zvanetsa nokuti chiri uko kawo inzvimbo makapedzesera kurimapo pamunda rini baba chatingati tikakutarisai toti vadzokera pamusha makapedzesera kuparimapo kufa kwaita baba makaparima rini Akapedzesera kurimapo 2019 7 years down the line musina kusvika pamusha kana kuparima pamusha pachina panani nezvi hapana munhu aripo muri kukangazhana kudai muchitarisana mai avakaisa munhu pamunda akachengeta pamusha amufani kuchengetesa munhu pamunda pavo vairamba kuenda kugarapo baba vachiparara saka inge ndakati pamusha ungaparare katora munhu manaisa kuti agara taisa musha ivanosvika vachidzinga very good nyaya yatiri kutaura iyoyo baba izvozvi munhu akapedzisa kudzinga akaenda ndakata losi isingaiti ivo vasingade kuendapo nokuti munhu anga nechiguruguru chaita zvogara saka ndikawirirana naye motoredi yawanda tozoonesana niwana wachitoviri saka munhu uyo pavakamudzinga vanambomupa notisi vata sei vakatomubvisira zvinhu masikati machena vapfuura namwamai pazasi pemuchawana saka munhu uyo anoziva kuti tozofona zvikanzi ndatobva pamba tichikati hambira ndiwe zvikanzi mashoko andaudzwa nadzimai ako haaiti saka munhu uyo akati saka motoro yangu ndoiwana sei uye akati ini ndakutotengesa kuti ndiwane kufamba munhu akabva endabviswa pamusha zvisina notisi musha asi haudzingi munhu wasina kugadza chinzwaika enda hamugadze munhu zvisina mukadzi toda kutsvaga ronda first of all tofanira kugadzisa nyaya dambudziko riri pakati penyu imi nemudzimai mune makuru tose handidhipitwa pamusha pangu mani nemukadzi mani kuti mukadzi akatoya uzotoisa mutemo kuti ndaisa munhu pamba pangu iyo dzinga hazvisiri izvozvo ndonyaya manje atikana tichibatsira amai kuti amai munosara muri mega matara akakura mwai wanzi tatsamwiswa nemaitiro amunoita muchiita murume muri kwenyu mega dare rinotsamwa dare parinopa mutongo unorwadzaka rinenge ratotsamwira umwe chete pakati penyu ini tiri kutsamwiswa manje ndakabatirira kwamuri 31 years idzi dzandaisamba idzi ndikadzitarisai 31 years munenge musina kudzokera pakunonzwa tsitsi makatarisana nemudzimai wenyu hatiti mapohana 31 years makagara naye 31 years guys nhau yamungazoti makundikana nhasi kugadzirisa pamudzimai wenyu nyangwe itsvuura muromo magara nayo 31 years hamuna munhu wamungaudze kuti mai avaitsvuura muromo tigotenda kuti magara nayo 31 years kuna zvinhu zvakadii zvakadaro vanhu vese vanenge vachikubhigai kuti kana mai ava zvese izvozvo zvinenge zviri muvanhu but toda kuti tirambe tiri ipapo tisinganokumanikidzai kuisai mumoto handiti mune vana handiti mune vana baba mwana wenyu mukomana ane makore mangana ndona ende maika ragodora amurume mukuru handiti mwana wa95 handitika mukamupa mapfihwa pamusha handiti anogara namai vake chandisiri kuda kukusiyai muchizvipidza muchoto ichi chamuri kuzvipidza kana dai zvaizonzi tinoonana kunzi vanhu vakafa vanozoonana maizoti masangana nenika maizotiudza kuti nhamo yandakazosara ndikaona gururu wanguwa nenhau yawaireva iyai pakaoma musha wakasara uchibatwa naamai yako musha wedzinza wababa venyu handiti usingafanirwe kuti upindire vanin'ina kana madzikoma enyu zvakaita muramu wenyuyo wamanobatana naye makunopaza dhora akavharwa kupaza ikoko kuturehwa handakambosvikako navo vari kutaura zvokunyepa hamuna kusvikako navo vakaenda vega zvakaitika vakaenda vega nyaya nditatsara kuri nyaya yako aiwa idzinga vakaenda vega havana kupaza dho ava ndo vakatokiya madhoa vakakiya ani madho edzimba vakakiya madho edzimba dzese kuti ndo vakanga varipo nyaya toda kuti tiende kwahama yangu mai guru kana vana akakudarikani mudzimai wako handiti asakuuraye pamudzimai wako iye ngazezve murume wake wakanga ainaye kana murume wake akafa
handiti kana auya neprojekti pamusha projekti iyo ngaive projekti inobhenefita vanhu vari pamba handiti mauya ndauya pamba pamuri mukoma baba akagara pamba musha wababa vedu handiti ndinofanirwa kuteerera kuti muri kutichi koma ndauya hapa ndakatipamba zvakanaka ndiri kuzvitura kwamurira handiuye ndichitaurira imi ndinoya ndichitaurira maiguru muchinoona ndauya murabvaandandakubira zvakanaka apa ndatiri ena vanhu vari kubva kunana South Africa vakasiya vatuka imimi kuno muruzviziva vakasiya vakutuka imi ndobva vaenda kawo nhasi uno vari kudzoka vachizokunamatai kuti vawane mapindiro papandi ini ndiri kuti mukadzi nemukadzi havagarisane handiti imi zvamanga makaopupaya musha wababa musha nyange makazvinovheta maitadza kuti inovheta musha uchidona harisi basa ringadzi nevava ndakaita ichi tichitadzise vamwe vana kugara pai pamusha hazvisiri izvozvo handiti patenda kuvaonesa manja ndepekuti wese auya pamusha wababa vake ndo pamusha wani wababa wake ndosaka tichiti pamusha kicheni inenge yavakwa namai haipaswe munozvinzwa inogadziridzwa ikadonha inopirirwa nyange isina anogarako kuitira kuti vana vanyamunhu vanenge vauya pamusha vadzoka kubva kwavanenge vabva vawane pekusvikira handiti ndizvo noti vanhu chedu muroora paanouya pamusha havangadi vasina kurinovheta kicheni yababa yamai venyini handitika vangadai vakavaka kicheni yavo pamusha kwete kurinovheta kicheni yaamwene ndoamukona nhasi uno yese yakudii yakuita muromo nokuti munhu arida kuita zveprojekti kumusha hasi mwana womukomo wangu mai kuya kwakaitaurwa vaida kuti vezozobikira mabhindi kuti vavake ndo nyaya saka varikuita se mai group vakaita se vakaita project pamusha hazvisii aiwa mwana kana izvozvo achine mukana wokuda kuita project yake mupei mukana aite handamurambidzi ndo aitomubvarira pasi muri kunzwa zvandiri kutaura zvekutaura naiwo ndichivaudza ipai mwana mukana anongozviita 2 days 3 days otobva vafana vedu vatinawo mazuva anavo 2 days 3 days makutowana pekuchengetera wokuti kana yanga iri project yehuku zvinosiyiwa achienda kugarira kuti ndowana marapta 4 months ndokugarira mwana so ndowana marapta 4 months ndode hatisati aona maprojects ndoaona vakavaka matanga ezvihuta mimako tikaona akaparara vakavaka matanga ehuku tikaona akaparara handiti but kana mune munhu akafanana naamai ako handiti nemi baba vepamusha pacho mwana aita project taagona akuvakirai mastructures amusingagoni kuvaka imi handiti akangoti tsvedzemu zvino mwana kushuwa ungasiye zvinhu zvako zvakanaka zvaungaodaida kuti baba kana tazodaidai tichadzoka handiti ipimi 2 days 3 days matanga maviri ane huku 100 kutotengesa kamombe handiti makutodii kusimudzira zvakauya nemwana njere kuzoisa kumusha muedza harambwa achiuya pamusha noda kudzidzisa izvi vakaita zviri wrong amai kana vakarwisa nyaya iyoyo kuti isaenderere mberi then ndoda kukubatsirai kuti vaviri imimi musatadze kuwirirana nenhau yekuti ava vakatadzisa maiguru kubika sadza kuti vavake vakatadzisa mwana kuti gadzirisai ipapo pamauya kuno kudare mauya kuti kubatsirei gadzirisai ukama hwenyu imimi vaviri musati mabudisa vana mamuri vamakabereka 3 vamanitaurira vaya 1 akashayika handiti 2 ndo varipoka musabuditse vana vamuinavo vaviri vavo mamuri ndokuti chinobuditsa mwana muna baba vake inhau yeukama hwababa namai chinobuditsa mwana muna mai vake inhau yeukama hwamai nababa vana vanotoziva kuti pana mai vedu nababa munhu ari wrong ndimai unoziva izvozvo vanoziva zvekare kuti munhu ari wrong apa ndibaba but sevana vonomira semusha wababa venyu madhouya wekuti unoakomodheta zvese nekuda kwokuti musha wababa hausi wenyu hamugoni kuisa hurumende pamusha ipapo
mukoma wenyu haagone kunoisa mutemo pamusha papi ipapo. But chatinoremekedza ndiani baba ari akasara. Handiti ndizvo? Ndokwatinoenda katichisa zvitemo. Mwana auya baba ndikakuitawo maprojekti angu ehu kana kuti ekurume. Mungarambire mwana izvozvo kuti handisi kuda nokuti ndindakagara pano mukadaro wakumanaka. Ko munovarera sei vana vevachakafu? Nokuti chinonzi kurera mwana hakusi kumurera kuti mupa chikafu. Kumutambira paanenge adzoka kwauri, kumuratidza rudo rokuti umuda. Ini ndinofana ndine wangu wandakatopa pekuvaka pakafanana neumwana wandakabereka ini. Iye mwana womunin'ina wangu. Mukasvikapo mwarapo. Handiti ndikaudza mukadzi womwana wangu kuti uyu mukoma wako wake mukadzi akaenda nditi handidi poto mbiri dzinobikwa nebhashura richibikapo mukadzi wako aripo iwe. Chikafu chamunodya pano kana chapera munoudza ini. Kana maona kuti mwana wangu uyo zvake zvahaana chaari kukupai munoudza ini. Handiti ndikapfuura nepano ndosiya mari yechinhu ndiye ndichiitira mwana wangu iyeyo yakusiyiwa nemunin'ina wangu. Ndinoziva kurwadzwa kwangu nekumurera kwandakaita neeji yandakamusiyirwa ari yukandi believe kana ndifamba nayo chimunin'ina wangu kukura kwaakaita. Saka chikumbiro changu ndandichikumbira kuti baba naamai matare haasiriwo atinotarisira kuti agadzire misha yevanhu. Munozvinzwisisa zvanoda kutaura. Chinogadzirisa musha kungozvidzora so kuti alright mai havada kuzviita vakachenjera kwandiri nai regedzai ndimbovatarira ndione. Ndobva ndadzoka ini kubva step up 1 ndobva ndadzoka. Ndikaona ndadzokera pavari ndodzoka futi pasi toti hendii muone tamufambe munofamba. Saka mutiona tichichinja maalamu egedhi timombe dziri kuremerwa torerutsa so maalamu momona dzakufamba netima futi munoona chidii ichifamba. Makuru tose mumusha amai ndokuudzai anoruzari ndini. Hakuna murume akadzakaramba mukadzi akadzibva pamusha pevanhu uende mukadzi asare pamusha penyu. Hakuna munhu. Ngatifungei makore aya kana muchiri kuzvinzwa tendai Mwari. Aya 31 igepu pamombe risingachavhari. Ndatoda kubatsira hama kuti John West this chivai chiratidzo makunda. Imi ndio munodedzwa kunzi ava vakunda. Seamwa matare mangana achiri kutonga ye2 days munhu akabhadharwa $5,600. Munhu vasina mborara naye kana zororera one day mazamu munyaya chikure nomboro. just imagine imutambisa 31 years. Muri mahero mani. Dadai nezvinhu zvamunenge makaita mani. Kana ndine chembere yangu ini ndinayo yangu kumushwa handitomboda zvangu handii. Handidi kunzwa munhu anouya kunditaurira mutemo wekuti zvazodii. Hazvina kuti handimutadzire mudzimai wangu, ndomutadzira. But chikuru ndechekuti anofanirwa kudzoka kana aona kuti paita makuru tosapa ndini. Ndichitoseka zvakuti kana kuri kukura vari kukura zvakaipa. Ndozoti musi wanenge vachitimhanyira kuti pamombe ndendakabata kuti mapepa bhegi inoenda pamba nemotikari yekuhaya ndosvika ndichiti tarisa kumashuro. Handiti ipapo ndovaudza kuti gogo muri kukura zvakaipa. Handiti kusedzana nangu wakumana kuita nyaya yekuti munopa vanhu mukana wokukusekai imi makakunda. Pane vanhu vari kukundikana mhani 31 years. Atizvo makore umwe munhu kaya ekutoberekwa nekufa 31 years. Iwe wakagara nemukadzi wakanoroora kumusha. muri ndenyika. Mashoko enyu anoti muri yenyu. Ini aku kuona kwangu kuti ekupasha nyaka kuramasa vanhu kunonesa kwenguva takawanika imba yakawa iri toka takavaka imba iyi tikaisa denga sina kuti zvakati vagare zvakanaka
Saka iko panonzi pakauya pakasvikawo naiguru atozvawo ungavanisika yakazouya mupava paya towanikwa kuti pane mazeni mazivisa zvakaisiwa Idwaika baba, atitaurira ndokurate zvavo. Hamuna kana wani. Chamunofanira kuti mutsanangurire chekuvaka kwamakaita, chekuti maratazwa ari mumusha. Ndopamusha pavo ipapo. Nyaya yetiri kutaura pano ndenhaka yemusiyiranwa. Makabereka vana venyu 3 vana akashaika. Tapabata nditi mune vana venyu 2. Musha wenyu imimi iye zvinotanga kukudza ichokwadi chisingaputsi ukama. Vana venyu havana nhaka. Handiti? Because hapana museya mwana wanikwa achibhurudoza ari pamusha wasekuru. Anenge achiudzwa kuti iwe ndepedu tese pano. Mistake yamakaita ndekusatotsvagira vana. Imi baba venyu vakakutsvagirai pekugara. Ko imi venyu vana makavaitirei? Pamusha wakadaro hausi musha wokuti munosiya vana tikasiye vana. Ini ndinawo unogara mwana womukoma sekenzigoni mupameni. Kana mwana womunasikana anokuchalenja ere pako. Ndakambotenga stand tese namai angu. Vakasvika pakutengesa ndakanasendwa ndikapiwa kana chiya hapana. Ndakazwa zvokuudza ndishamwari vane makota. Amai ava pakutsanangura kwamuri kuita kwese tavabata pavanhu. Handiti? Iye zvino patiri tichikumbira kwamuri vadzoka manje panodai nepadii pasvika. Ava vatoibva vatodexercisa. Zvino mukachivasiya makanotora mumwe mupishi futi wekupingudza. Ava vatopingudzika. Kumati nhasi mapepa adaverenga aya haana kana chiri kutaura zita rava. Handiti? Kumira nemapepa aya vanombosimuka zvishoshwa zvakanakisisa masikati machena. Handiti? Asi tiri kuda kupa kuti izvozvo manje zvisaitike. Ivo vaite semunhu ane mhuri, semukadzi ari pamusha. Tokumbira mwoyo wenyimi mupoungo wasvika. Yes, kuti no takuudzura poungo wasvika. Ndotakukumbira baba kuti poungo wasvika memazvita nehasha. Kuti munhu makuchitambudza mai kupura. Chakuchita rizomafutusitetseko vakabva nezvavakaita. Tonzwawo tsitsi nazvo izvozvo. Totarisa makore amagarisana nawo. Totarisa mhuri iripo. Tounganidza zvinhu zvese izvi. Saka zvinhu zvomoparara here izvi? Hapana panorarama vanhu vasingatadzirani. Asi kuregererana ngatizive kuti kuriko. Havanawo here pavakatadzirana kuriko. Asi pane matadziro tozoona kuti munhu kwayo kwakuteerera. Kuteerera nhasi inzwai. Dai vanga muri kutaura mudare manje. Kuti inini wedu were. Amai ava takutaurana muno mudare. Tichazopfuurira mberi tichitaura. Tamba tinenge chii. Nyaya yangu chichemo changu kuna mai. Nepandandasvika. Takuteerera kuti dare kuti chii. Handiti munhu unopangwa zano ione chii. Uine rako. Imi renyu tariona rine guku rokuti 2 seconds tingada tapedza nyaya yenyu. Handiti? But respect our time. Kukudai. Kuona tichikurambidzai zvimwe zvinhu nodai tatangirawo. Tikadai ngatirege kutangirawo. Handiti? Chikumbiro chedu ndechekuti makamboendesana kumatara emadzimambo here nenyaya dzenyu kubva pamakambonetsana. Tanga. Ukaona chinhu chazosvika ipapo chine zvachinotaura. Handiti? Mave guided nemitemo yamambo. Mave protected nemitemo yamambo. Amai ava vakupfuurika. Handiti makore. Mai mwana takateereresa pakanzi namambo. Makore atakararama tiri tesa. Ngatirege kuatambisa. Handiti? Munozviziva here kuti munhu anoti achitakurwa kuenda kumusha kwake achinzi arambwa. Kutakurwa kuenda kumusha kwake so. Handiti? Achisvika achifa. Kana kuti murume achisara achidii achifa. Wonzwa kuti vakomana mukaziva kuramba murume achingoenda 4 days achifa. Handiti? Zviripo. Vanhu vodemba unomana dai yakangoziva zvake pa 4 days vakangofa vachiri chii.
Nokuti chatinochemera kuparadzaniswa nerufu pavanhu ndichatochichemera pano. Kana maona kuti vavana uyu nevana vake, imimi mozviendera pamunoti ndirisema handiti tisina kudzinga mai mumusha nevanhu makukireta ruvengo nevana venyu vaviri vamuinavo ndo chete vachagona kuzotora kenemi sevana venyu. Mwana wababa mukuru uya uyu zvichida paakangotadza kuvaka matanga ake kana chii chaida kuita handiti akatokuisai pablacklist rekutovengana nemi kutanga ipapo kusvika iye zvino pamusingazivi kuti zvakamira sei handiti panenge pachiita sekuti akamakana nevavo, asi nedzimwe nguva vanhu pavanhu vatema akagutsikani anogona kutofamba achiudza vanhu kuti havasi mainini vaya njara yeuya. Munoziva zvinoitika zvinoitika zvandiri kutaura handiti zosigadzirisanai namai avo mavaratidza kuti kukaramba hama dzangu neni hatina kushamwari, mavaratidza ipapo mavaratidza zvekare kuti kana uchitaura neni ukataura ngokutaura nabhudhi vako ava no, mukataura neni ngokutaura nemuramu wako munin'ina wangu hazvisizvo. Nditore semurume wako, baba vevana vako handiti ndo nyaya yatinayo. Mashoko amukutaura ndakatomubvunza katika kachindoona noona semukomana womombe here anondoona sana ndaona unhu hwake hwaititi iwo ungaona munhu ari mumusha handiti anomuka achikwira pazenda kwaanoenda murume azita aita kufi osita kutodzwa nemakuhwa manyemwe anoda kukudzaiwa murudzwere zvichemo zvepamumwe handikubvunza zvimwe zvinhu taurisai iko kwamunoda kutiite iko ndokunotauriswa kwamunotiti ndati muri kunzwa ere zvichemo zvepamumwe handisi kuda muri kunzwa iko kusadzoka ikoko kunzwa zvichemo zvepamurume wenyu isu tatozviona ndokuti murume zvatatozviona. Kana muri munhu anoda kudzoka chaiche mungachipfugama mukumbire regero murume wenyu izvozvo mutaurire mutupo wenyu mukumbire regero izvo zvitange kufambika chatiri kuda isu kuti mudzokere pamba muchitiratidza sekare pamba kuti chokwadi kana tadzokera pamba anodzokeka here. Pfugamai mai murume ndewenyu mutupo ndemunouziva mutaure kumurume wenyu mutupo muregero ani mutupo wake ndiani ramba makapfugama vadaire omutendaisa munerei mai manjera mai hamuna chamunobva nhasi neeji yamuinayo kutaura tinoti chokwadi nyange mukadzi muri kugona kunomira pamusika muchitengesa muchidinidini mungatozotambura panguva pfupi yasara yerufu rwenyu munotambura kudarika makore aya 31 amakararama nokuti hakuna chinhu chakaoma sekufunga kuti ndakanga ndiri pamusha here ndakanga ndichiitei pamusha. Dzokerai pamusha nemurume wenyu muchiita mapurogiramu enyu ekuronga pamwe chete nababa. Angave baba asina mari kunemi yenyu mari yacho yamuinayo iyoyo rongai mapurogiramu nani nababa zvinonopisa kune pundutso zvinonopisa kune pundutso baba vate zvako mashoko anovaka kwazva ndenguva udzotanzvadzi yangu wakuura handiti hatitarisire zvakadai dai umumwe munhu waita kuti ugarisane nemurume wako pamave apapa hapasisiri ipo. Kana dai murume aikunetsa hawairarama naye 31 years ndozvandarambira avo kuti aiwa mwoyo wamakashakisa iwoyo kubva pesa wamakutoenda kwakumapeto handiti
muchazotidemba nerimwe zuva makutaurirana kuti rimwe gore riye zvinhu zvisina kumira zvakanaka, makutaurawo nhoroono handiti. So nyaya yenyu inoda kutidzoserai kuda imaamai, tichikuvimbisai kuti please dai muri umwe munhu hamuchaudzirwa patafamba tikasvika nenyaya yenyu nemutori. Imimiwo murume iyeyu kana makamutarisa pese pamakararama naye haana kumbokusvitsai patasvika nhasi. Imi timi makauya kudare kuti nyaya yenyu isina kumira zvakanaka. Nhasi isi tiri kuona kuti no, vanoda kubatsirwa kuuya kwavaita kuve, saka takubatsirai. Endai mutange kuronga nababa, muchitambira kuti baba vagara vanga vanewo imwe imba yavainayo. Handiti kwete kunoti tanga wapedza imba yako wauraya imba iyoyo kuti tizodini. Aiwa, iyo imba magara muchitoiziva. Zivai pamakunotangira mumusha. Ndopfungwa dzedu padziri nemi pakutarisa kwataita eji dzenyu panapa. Tiri vemazera mamwe chete, ma50 chakudziwaya. Mwedzi wa70 chii, mwedzi wa70 chii, ini tiri wa70, tiri vamwe chete. Tikauya dzimba dzedu nasinobvisa dzimba dzedu. Toda kuya tichinga mvura.